what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba Marimu makadizve mambo makadi tiripo atinotinye matambudziko aComrade Lalelani aoneka zvakaoma aoneka handiti ndatiri kai ndidzike kuno tiite hurukuru nokuti munoziva kuti kuchishona kwedu kunoti hanzi munhu akafa hapashayikwe muroyi. Saka munoziva kuti pamakanditumira shoko muchita mukoma hakusisina kuno semunhu watakambenge tataura naye nyaya yake yenhoroondo yeupenyu hwake ichizivikanwa nemhuri yeZimbabwe. Takabva tazviburitsawo kuti Comrade vaita se vashaya. Nekudaro munoziva kuti nyaya dzinobva dzatanga kupinda nepasipo. Zvadai zvazodai tikati aiwa tipe nguva patichadzika ikoko mutauriri wemhuri achazivisa mhuri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei kuti gamba rizoita sei rizoshayika. So tichibva ndoda kuti mutange kutitsanangura kuti tizosvika pakazoshaya Comrade Lalelani vaMarimo. Zvii zvakanga zvichiitika muupenyu hwavo? Vakarwara, vakaita sei? Chii chakanyatsoitika? Yeah, matter. I would say, it's not an accident. It's something that we say it's natural in life. It's run. It is very developer. Zvirwere zvinouya mumunhu kusvika munhu aita mambara. We are not blaming anybody kuti akonzeresa kufa kwani kwemukoma wangu. No, I would say that is wrong there. Hapana vanhu vasingaitira nema-contradictions. That's the growth of life. Zvinoitika zvaizvi, but kurwara kwamukoma wangu uyu, he hasn't been feeling well for quite some time. After extraction yezino, zino rakasarira mukati, but then zvangoita ka development kekuti munhu arwara zino ngokuti handisi kunzwa muse kusvika pazvinoita ma-x-rays vatara kuti mune zino rakasarira pazvinenge zvakanaafecta sinus yake nema-gums, but not manje. Zvazobuda manje apa pamashure apa kuti paitwa masikani vanzi panda kuti pagadziriswe mazino rakaextractwa rimwe zino rakaradimukira mukati. But zvaitika kahealth kaka hakana kuzoramba kakaita zvakatinakei, kakaramba kachiita deteriorate. Ndofunga pavazofa kana kuti paazoadmitwa muhospital, takatanzwa nyaya yekunzi he was supposed to have gone on a Monday, last Monday iyo kuti aende kunoskanwa
naspecialist vaone kuti vangaita sei chachikonzeresa chii. Then zvaitika izvozvo izvo hazvina kuzoitika musi wemande. Musi wemande wacho ataifunga tozoonana masikati abva kubva kuhospital ndobva akabva aita collapse. Akolapsa ndobva atorwa kuenda kuhospital. Aenda kuhospital takazoita atatu kuhospital kunoona kuti chii chiri kuitika. Maybe that chirwere chacho kuita deteriorate, we don't know. Saka after that taenda kuhospital vakazoonekwa nemadhokota vakadai then ndobva vaimboitwa discharge kunzi the only person who can do this is the specialized doctor in Harare. And then he was referred back to Harare. Saka vakazotakura kuenda kuHarare. KuHarare doctor nabata no, let's admit him to Parainatwa. And they went to Parainatwa. But vaenda kuParainatwa, this is the end result. Vanozombuda futi muParainatwa. Sometime the situation was becoming better, a little bit better. Sometime zvaipa, but zvakunzi zvaipa vambodya vamboita this and that. But I think my brother pakapatoita a bit of some problem. Deterioration yakaramba ichiitika. Where we expected that he could rise up and then ambonzi vasumuka vakugara vega vakudai. It didn't happen. So that was the beginning of the end of my brother Lalanigo. Kusika, that's last Thursday, then the cousin's gone, he just passed out. And we were planning to do something. So I just want to say, my brother was 80 years old. That was, that's of age. Zvimwe zvirwere zvikazvauya hazvizokwanisa kubhodha haichakwanisa kudefenda kuti zviite zvakanaka this and that. Tingapedzisira tonangana kuti hey maura ningi wazodada. No. Inini I would want to see it as a natural thing that has happened kwaHari. Ndoti gamba paugamba vangu nenda kutaura nyaya dzokuti we even as vanhu vaitedzana we've been doing the same thing apa nepapa kusvika we have gone through a lot of experiences, a lot of activities dzaenderana neZimbabwe, but I think his health yazoitawo apa nepapa till he's dead. And now he's dead. He's dead. Vana patingachataura futi kuti zvaitika. Handitika. Tidzokere kumashure. Muri zvikomana zvidiki. Makakura sei naMukomo? Like I'm saying, he is the firstborn in the family. Being the firstborn, we grew up paMushapana. When we did our grade ones, or it was substandard A, kudara ikoko. Substandard A, substandard B, this and that. We grew up together. My brother, being the senior, Munai Ngari Munai, Rosiva, no, I go and say, how you don't know, because it's not in the hotel, what is brother. But at Nambusian, Karamba Tripamiste. Munai on a cheeky, Mukanga say, Vitamamba. Have to Dr. Visa, Dr. Visa. We just grew up like that, but we grew up to Pano Patiri, Pano, and it was just like that. It was nice.
but indakandiri munhu angotedzera kuti mukoma wangu zvaari kuronga ndofunga is intelligent enough anoziva zviri correct. We just grew up in the society. Munhu akanga aine kanyaya kekuda kuziva more and more on what is happening, whether in social life, this and that. Saka zvaenda papolitics, this and that. Munhu aida kuziva kuti apo tiri kuenda papa tiri kuita sei. So izvozvo ndofunga zvakaita lead again to the situation yekuti we ended up tave vanhu vakaita a lot of things in the war. Became commanders. Inini was a field commander. Iyo akaita munhu akaenda akasenza muZambia achironga zvinhu zvepati ndo vanhu vakanga vari muZambia. Zvangu ina I was in the front, but iye munhu akagara nana chitepo kusvika kufa kwachitepo chaiko anokuziva. I think he has sometime been interviewed on that and he narrated what happened. Saka, I don't look at him as a person who lead. He was a person who could lead others. And he was a person who could plan with that so, but he never did these things on his own. We conferred. Now let us say, we grew up together. Iari pamberi pachikoro inoenda mashiro mission, but hapana vatasiya. Saka muri vaviri akanga ine musikanzo kwandiani? Depends now what sort of musikanzo. Yes, chikomana. Ndiyatira kudzokorera iyo. Yes, chikomana kuti akanga achilida ndiani panyaya dzemusikanzo ivavo. It would be very difficult to say. What happened was a question ekutizo taiwana kanga vaida kutizo to be recognized in the society. Both of us. Yeah. Saka atina misaka pamwe ngata yakazoya zvayo mumashure, but at the initial stages we wanted to be seen and to be seen as good people vanokwanisa vana vemusha vanokwanisa kuronga musha uno watiri uno wangu ine madhara vanhu vakawanda, but we wanted to be on the top of the situation. We are better off, we can organize things to be a bit better. But munoziva misakanzwa inozoenda manje panyaya yekuti izopana munhu ave paita arora or pakuita that. Yes, my brother is actually married about 3, 4 times, 4, 5 times. It happened. Saka ane 2 nemumukadzi, 2 nemumukadzi ane 2. But in general, I would say we've been disciplined people. Vasina panaka mboita zvimbanje people were concerned. Pambanje apa akatanga kutoputa mbanje ndiani? Boza ungati veti aiwa vatoti mbanje vakatanga kuiputira kuhondo. Atina apana wakatoti foja kama atanga kuiputira kuhondo. Ini foja ndio yandaiputa chaifuta. But mbanje I think ndiri kuhondo ndakasvika pastage ndakabuda kuiputa kuZambia kuti vanoti tina chitechi. And we were saying, look here. I came nichifunga kuti taifunga kuti chabuya tikasvikopinda mumagovernment positions, we need to deal against drugs. Okay. Because ndakanga ndaiona kuti azviite izvo. We tried to do that, but it doesn't work. Saka alright, musati maenda kuhondo muchiri kuno akatanga kuti shamwari ngatimwe wawa kana kuti wakunwa wawa muchiri kupa remember kuti zvakatanga sei? Akatanga. Wilfred haana kunga achinwa wawa. Okay. There's a time yakazoti tatokura tatodzoka tatogara muno paimbotiwo sometime ndipe wine or something. He never drank beer.
I remember one day tiri kuchikoro ini ndaka baba vangu ainwa doro baba vangu ainwa doro saka isusu takangokurawo tinwa doro but when Wilfred isusu naaniko imati Wilfred akazinganwiwawa isu tuvana tumwe eho tumwe duku Wilfred haana azomboda kuzombotowa waini kana kumbonwawo beer sometime but he never got interested in beer. Okay. Never. Asi inini? Up to now I drink. Alright. Makatanga si zatumaenda kuona. Mumuzeba baibikwawo pano pamai angu aibikwawo pano waitengeswa inzi kune ndari kana kuti kune hwawo tsika saka taingodzuta zinongojairira came about nothing else hapana. It was not anything planned or something like that and even zvinana fodya izvo zvaiuya munyaya kuti muri kuchikoro muri vana mupera mafriends akudzidzisa and then you start smoking or drinking but wakunwa hwawa zvinhu zvaibva pamusha as we grew pai pamusha paibikwa doro vana vangonzi mbopeka doro pedzisira wakutoita addicted to that up to date ndopedzisira wakumwa doro paakambotesta whisky kuBernard Mzika. Yeah, it happened. Inini ndakura was like I said, isisu takarerwa pamba peri pano. But during our school age, Wilfred, I need to say this, Wilfred aenda kuchikoro. Babangu is a builder. As a builder, angaine kamari. Saka akamanager kutisa kuisa Wilfred kuchikoro boarding school yanga ichidhura yaita 60 pounds per term at that time. 60 pounds was mari isingataurikeba. Saka babangu akamanager kuisa Wilfred kuchikoro. Aiswa Wilfred kuchikoro kuBernard Mzika College. Afunda 1 year. Second year, Wilfred approached the headmaster. Or rather, akama approach asaka munyepera manje. Akati munoziya and haana kunyepa zvake because baba vangu akanga ambeta baba wedu isu anga ambeta musoja during the Second World War. Okay. Saka Wilfred akaenda kwakatara even inini baba vangu akafaini. Asi baba ari mpenyu. Ayampenyu. Kanti baba vangu akafa saka mwandipinza chikoro hapana zvakadai zvikana headmaster indewo musoja wafutika. I was a British soldier. Saka baba vangu akaita sezvikati tasara ina brother wangu tiri 2 nemumwe wakuda kubhatisa takasara tiri 2 isisi. Zvikanzi zvakamira sei? No, that's the story. Zvakamira so vangu vari musoja akadai. Zvikanzi no, ndakupinza chikoro. Because that man is my brother. Because in the musoja no problem. Saka that's when we became we came into the custody of that white man. Okay. Angari akabhazoti daidza brother wako uri ndobva yako oride ndobva asonitora hanzi handi. Saka akabva ataura here kuti baba wakafa uku kuti baba uri kuzikanwa kunzi wakafa usazosiko rotomboka ikoko. Akataura kuti haiwa nyaya dzangu akutaura isu and we just kept it like that and just wait. Saka taenda kuya the people who now stayed in the custody of this man. Wilfred agara kuboarding paBernard Mzika. Asi inini alright. Nyaya yenyu ndakutinzwa kuno kundichazoida ndapedza. Saka taurirai pasi. Ndipamaenda kuchikoro tagarira papa chikoro it was okay but Wilfred agara kuboarding
ndaigara neuyu nemurungu we stayed there. It was nice. Hatina kumboona vanhu avaiva mamissionaries from Britain, and vari mamissionaries kwaiuya varungu vakawanda vachiuya, kwaitwa maparties chichi vega vachiuya vachidai asi vakanga vasina segregation. There were people vakanga vari vaingoti were all human beings. Ndo pane nyaya yamanje ndati yohwawaya mabvunza aya kuti inini ndazoti ndapaita pati naimiwe halo madii kumbobva wako mozopadzima paita pati ini ndakanda kugara nechibawo. Before that, naiti kana paine kachanzi pakangoita kanene ndotauti kuda waindinakira after that unondinakira. Then from there musi wakaita pati manje paita pati vana seHumphrey Gibbs seHumphrey Gibbs anga ari governor wemuno vaiuya uko vozi vanga vari maBritish. Saka vauya paiona vakadzi vechirungu vakawanda vaiuya isi ndakasingazivi, and I never knew ndakanditodzidziswa British custom about to save vakadzi nevarume kuti handitanga kusevwa ndiani this and that. Saka pazoita this and that vanhu vaingodhakwa vozi murungu uyu wataigara naye uyu ainzi Peter Holmes Kenham aigara maketsi nemakesi emawhisky aibva kuEngland. Saka wauya wausiwa mine, then I took ndoba ndakatora wawandibanda Wilfred ndiye akatorawo angoti ndobva atora ndobva adzuta. Saka akafunga kuti anwa poison because yakamupisa afunga kuti anwa poison iye manje ipapa ndakaina nhasi ndogara ndakaifunga kuti mukoma wangu saka aida kutifetesere ndipakati iwe oinwa uyu unzwe zvinomisa ii ndobva ndakatora kandobva ndanwa ndobva ndati tutu watora kupi zvikanzi zvikanzi chii ndikati wewaka utonaka wawo zvikanzi unozendafunga kuti ipoison saka ndati handingafendeka hativetese. So I don't know what it meant there. Kana munhu anga ari too close kwandiri kuti hativetese. That's the problem. So idea yekuti as brothers muende kuhondo yechimurenga yakatanga nani? You know, I know you were very close, and discussion you yekuti I think we should go to training. Ani ndiri kutaura kuti paiuya varunga nana seHumphrey Gibbs ndakamuona takagara tese isi takagara hatinango kutaziva kuti varungu nevanhu vatema takaita sei takasiyana. Tafunga kuti bhozi ine tairara mubhedha waheadmaster wacho murungu ye aine zvimubhedha zvihombe saka ndaikamona kati ndainzi little one because I had a little part. Saka we were staying there tichirara musemubhedhi yangu haindaibva ndakamona kati kuti ndaita pakona pemubhedha ndodati butu amene wamakomana baba iye anga asina problem taingorara muchingoti murungu munhu aiwa tiri pamwe chetepo same table same food same blanket. So to us that was natural. It became natural. Taane wana wakomana wana matamba nadzo wana nyemba wana wakomana waigara murungu yaichengeta vanhu 9 including myself mumba make vana vechikoro. We just stayed harmoniously, peacefully. No, tisatambudzwa kuti kune segregation yekuti munhu mutema anonzi
iwe avo haubvumirwa kupinda apa vanobvumirwa. This is the problem yakaonzeresa honde, yakaonzeresa kuenda kuhonde. 1965 UDI was declared Nana Smith. Right, yadeclarewa, it's now affected us. Because we are I cannot stay with you, I cannot stay under the government, yana my rebels are. When I see my rebels, so I am going away. If you had taken us with him that time, I think over British. But here I got to see, I got to no, I'm leaving you. And they are going to Europe. I cannot save under Ian Smith. When white and rebels are. Otherwise, one for now was told the British government because white and rebels. Saka, what you imagine then he became Takangoti, maybe something is happening between them. He just left it like that, and then we are for sure. Akabva asumuka vachibva vatodzokera kuEngland. Isusu manje ndobva tasiyiwa matirino ndobva atipa kune murungu futi aigara kuwedza kuSt. Anne's Goto ndiye anga ari headmaster. Saka asiyiwa ndozvanzi iwewe chimbosarawo nevana vangu ava ndozoronga maprograms onichaita sei navo. Right, ndobva tasiyiwa. Sure, there was a big change in life. You could not know what made us see. That's when we became to see. We came to see. There is a big difference in life. Avarungwa. Bozi, Sweden akada kutibata kutitora ikoko kutichengeta. Aichengeta vanhu vatema. But that was another burden on her. Plus the conditions of Goto school near Bernard Muzek were very different. Bernard Muzek was like in England at that time, because things were very different. So to change my life from what it was to another stage, it is very low. Zvakatangisa manje kupinda in our brains. Chichaitika at UDI. Right. I don't know if you might have talked to other people. Those years, that was 1965, 66. Things changed. Segregation yakatanga kuita rise. Color bar yakatanga kuita rise. Zvakakwana in the country. Kwataimboenda nemotikari usiku nouyu naheadmaster uyu nevamwe tinosangana nevarungu nemama areas atainosvika akatanga kuitwa bad. You are not allowed, you are an African. You are an African. Saka, just imagine, wambengo chikazaya. Wakunzisika mangai. You start to think, kuzairi yarakaenda kuzafamba sei. And then, izvo zvakati takakutaurirana ini nabrother wangu takutaurana. Saka vana ava varungu ava takasiyana nai. These people are not good though. Vana vakaipa ava ndokuchitaka kuona matachipinda achaita ukwa uchaita ukwa uchaita ava nava ma-enemies are. They need to be fought. Ipapo pakatangisa tatanga kubatana nemama students zvimwe zvikoro isu chikoro chakabva chapera. The point that is there, chikoro chakabva chapera. Takabva tasara tamira
tadzoka pareseva pano hakuchina achatipinza chikoro chacha saka yasara yanya saka vanhu vakaipaka saka zvakangoita within ourselves kuti let's see panda kuri kuiswa vanhu vanoda kubviswa mupawa ndo patangisa nyaya dzese dzokuti so tifunge kuti tiita sei ndo patangisa nyaya kuti saka tovabvisa sei kuvabvisa tobva tafunga takufunga zvakazvichiitika kuna naPalestine uko tisinda tikati vanhu vada kurwiswa but what way how do we have to do it taunganidzana manje macomrades mastudents aya kune vaibva goromodzi vana Joseph Masango Mai is light akafa kudhara atichaziva kuti akafa akaurayiwa tiri muhondo imo muno muZimbabwe. Then it was now takasangana vanhu vakati wandei vamwe vakarisape mastudent vamaexstudent taakuti izvo kauya kamwe yakayaka vanhu vanoda kurwiswa saka we formed a militant group kuti pano ngatifome we must fight taakutera zvekuitika kuPalestine we must fight these people how do we fight them saka takati haiwaka ini baba vangu pana vakanga vaine vanhu taione mudhara aigara kwaMuchemo aigadzira pfuti mushoni ainzi mushoni aigadzira pfuti from pombi dzemvura idzi achigadzira vaita pfuti chifefe kwache tiutorova mhuka dzairoveswa mhuka pfuti idzodzo saka vanhu takazotambata kuti we need it let's use zvifefe asi tikasendisa futi diesel petrol that will help we'll deal with these people tinovabata papi tovabatira papi tikati hatovabatirei muchechi paPeter House chechi vanhu taiziziva kuti vanhu vaifarira zvekunamata varungu tikati chechi ine madhoo mangani chechi ine madhoo big door rinopinda nevanhu kuya nedhoo rinopinda namupristi tikati toda kunovhura madhoo iwaya nekoko totenga dhizi ranga rakachipaka raita garoni raita $4 something sati tinoda kutora madhiramu edhiziri nepeturu tozvimikisa totora vanhu voenda nezviputi nemoto toti kana paine chaitika toda kunobata vanhu vari mumo tonovhara dhoo rekuku tovhara madhoo ekuku kana tavhara izvezvo toti pano isusu varume taakuda kunozviurayawo isu kana maramba isi taakutumira panapa kusvika mataurirana nevakuru vedu because anangoma vangu atopo kudhara zvatopo kudhara zvapenge apo kudhara ichinziti tichiimbiswa mumabhazi umu kuzikura vanzi tsurowei nangomo zvaka so we did that and then takatamira taamunyaya iyo ndo toda kutiite but already by that time vamwe vangu vatoenda kunze kudhara vanhu vaakuronga nyaya dzekuti aiwa tinofanira kuita gorilla warfare kuti tirwise chii murungu kaspiriti kataanako nezviri kunze zvaita the same thing and then zvaitikawo Joseph Masango Mai mumwe atati naye mugrupu medu anga abuda ato kuuniversity yekuZambia asi aendako achibva anosikotaurirawo vakanga vari kuZambia manje vanga vako manje that time ndofunga ndo pakapatangobva ngoitwa congress yanga yaitwa I got the details of the congress asi yakanga yaitwa kuZambia yazopinza yazeti ashana tongogara kuti vapinde aite chief of defense disendata
but vachingopindawo ipapapa indo time yatabva tangouyawo variyo vazotidaidza manje kuti no Joseph atara kuti ndasiya vamwe vangu asi vamwe vangu program yaina ndeyekudai saka vakati handizivi kuti vanga vatodzidza many vakanga vakanzi aiwa we need a guerrilla warfare, a protracted warfare. Iyi attrition yakuda kuita nokuti mukada unobata vana mukaiso pachanofiwa pachaita mambara nokuti mucharwiswa pachaita this and that. Saka ngatirovei hondo a protracted war because ivo vana vari vamuchabata mara hostages here vamwe vacho vanotone pfungwa dzekuti kudai zvafamba zvakadai. So the messages, I don't know, takatina Dick Chikara anga muBotswana anga akaiswa muBotswana anga amira achita organize kuti vanhu vabve muno vachiendaiko. We were directed. I don't know, I don't want to lie, but I forgot how did we get the message. Kusvika tanzi imimi ndakazosimuka nemunhu ainzi Emmanuel, munhu anobva kwaRusapo ende munhu iye achibva kwaRusapo mukomana iyeye ndio munhu wandakaenda naye ende akafa tiri musemu area asi iyeyo ndio munhu wandakaenda naye tanzi uyai kuno. Sana Fred, you then agree with who should go first? Eka takaita kumabhuku manje mabhuku ndokwataita meetings nearly every weekend militant acho toda kudai ngatidai toda kurwisa toda kudai and I think Fred by that time angari chairman ipapa I think angari chairman group. Saka toda kudai ndobva tarongera zvikanzi toda mavolunteers vachaenda vatanga kuenda kunotsvaga kuti tofamba sei. Ndobva tabvumirana kuti let's go through Botswana tonosarenda kuBotswana government kuti tauya toda kuenda kuZambia tino uku hondo mondarweni yatanga. By that time yangoti tangei izvo zvabva zvatipa pfungwa dzekuti vanhu ngavaende kuhondo. Saka inini naEmmanuel senema yakaitamborimemba pati munhu aibva kupi aibva kwaRusape ndobva tasumuka tiri 2 ndobva taenda ndobva tapinda muHarare tabva tati isi weekend takanounganidzana mari because train inenge yaita 50 cents iri kubva muHarare kuenda kuBuruwayo train. Saka tatsvaga kamari shoma tukakontributwa navamwe masenzi ndobva taita mari asi ndobva tatikati tiita sei tikati handei kuna Chavhunduka Dr. Chavhunduka aibva muDohong ndobva tati Chavhunduka isi uda kudai toda kuenda uku kana Chavhunduka maita zvakanaka uraitwa koma saka muda kuita sei tikati toda kuenda kuZambia zvikanzi endai anzi alright no problem. Hamichaziva kuti akatipawo tumasensi kurudzi tukaita sei mari yedu was so sendi chaira aitenga zvinhu so akatipa ndobva tati manheru ndobva takwira train yedu ndobva tanaka. Saka makuZambia makazombosangana here naUFA because I know kuti imi ndimakatanga kuenda iye akazotera makazosangana here? Hatina kuzomboonana futi. Hamuna kuzoonana futi? Iye vazoteerawo mumashure asi atanga kuuya munin'ina number 3 kwandiri nemumwe mukomana futi womumusha munomu neshamba ndo vatera kwandiri ndo wandakasangana naye kuTanzania training isatopedza kudhara hatatomasoja taakutoenda kuenda kufrance ndichibva ndatomutaurirawo kuti iwe kuno kwauya kuno kwakaipa kunofiwa hakuna umira mushe kuno because the training
neadministration zvaitika zvati usingaiti kwakaoma saka namutaura akati izvi hazviitwe izvi zvisataura zvakati zvisaita zvakati zvisaita zvakati nokwakaipa saka kuti mufamily yekwamarimo makaenda muri pei takaenda tiri 3 baba madzibaba nemwana 1 musikana wandakuradzai pano akaenda ari kumusana okay alright mumwe azonoberekerwa yako vari vana vaurfreda ina handina kumboita mwana ikoko ndakadzokawo kunondiiai andi madzoka kuhondo toti 1980 wilfred makasangana naye papi aiwa wilfred tazosangana paita ditondi because hondo kai wetenge ndanabvunza kapaipo kuti makasangana kufrandi here kuzambia inini muzambia handina kusangana naye ndakangopinda muzambia ndichipfuura ndichienda kunana chifombo chifombo was the best raenda kumusha ndichibva kuchifombo ndichienda kuruwangwa ndichinogara kuruwangwa ndichibva ndapinda mufurandi ini mangu makava muri mufurandi mairira puti saka makasangana naye aiwa padhobha hondo tazorora hondo iya pazofana chitepo nenyaya dzanabadza dzisendati hondo bva yamiswa ndobva varungu vanga vaitawo matactics avo ekuti hondo imire tazosangana tatomutsa hondo kechipiri ivo vasara vagara uku hatina chandinongoziva penze kuti munin'ina wangu azofa pamboroma apfurwa nemazambeni vakafa around 13 people then pazomiswa hondo papfurwa apa vanhu vazenge vakusungwa nenyaya dzekuuraya chitepo saka vasungwa vanhu ava ndobva mukoma wangu ndobva atiza vazoronga paka pachirongwa kuti vanhu vabude vatize ndobvatiza kudzokera kuzambia kutanzania mukoma wangu zvaagara ari murusaka iye agara ari anozi iyo what do you call this nenge angari makanika wetransport yese minister waiti vatinayo weall veterans mavunga ndiye aigara nani namudhara kumba kwavo ikoko kuhanga agara ini ndakazovaona zvangu vatozoya kuzambia but iye ndiye agara achitamba nevana ivava tuwanawo tuwamutaraudi iye minista saka vazotiza vachibva vaenda vese vatiza vaenda kutanzania ndobva vanogara kumugagau ndobva angosvikopindawo muring and file semunhu anga ari mukuru futi kumember yegeneral staff vangopindawo as a member of general staff kumugagau tazoronga manje kuti taakuda kuita restart the war ava vari kutanzania isu taiva mudondo mumozambique ndomatakatine makemps atakagara takamirira kuti hondo started and then from there we started pakaita manegotiations ring and fire paiwo nemacommunications I cannot elaborate kuti macommunications aitwa sei vari kutanzania nevari isi taiva kumozambique kuno but the communications were there kuti vatitei zvakati ndopaitwa madeclaration manje ekuti declare Mugabe kuti iwewe ndiwe wakuita leader uko kumugagao manje isi vamwe tiri kufront but we were agreeing in principle, we agreed in principle kuti ngatiite zvakati ndobva panegotiatwa to start the war isi tiri kuhondo kufront kuno futi dzamira hakusi kurira puti uku kuri kuti mamwe ari kuurayiwa angobatwa mukomoreri ane pfuti bedzi unondourayiwa nevarungu but people are coming one back to Mozambique. Then tastarta hondo in 1976 hondo yastatwa under the leadership
yemacommanders abva kuZAPU, abva kuZipra neabva kuZanla to form ZIPA, Zimbabwe People's Army. Ndokwakasangana na Havatozouya kwatiri manje, ndobva tazosangana manje 76. Auyawo, he was put again the same job rake raainge ita iri remotikari rokugadzira transport yepati yenhingi yearmy, ndo zvaakangoramba achiita. Ndiye anga ari mukuru wetransport muMozambique. Do you remember dira makasangana? Life yechisoja was a different life. I think it was just casual. When we met, hello, I was a senior commander. I was very senior, and we just, I think we just met, and then I decided again to write the pocket and then pocket. Okay. I don't remember. Ndobva masiyana imi ndokuya kufront ndokuramba ari ku. Ndakatosangana navanhu vangu nditobva mufrandi. Nditobva kufrandi kukairira futi kudzoka papo. Muchimuona? Taiona time and again. Takatakuonana time and again. As my brother, we even talked, I think, about the other late brother, a young brother. We are kafa. I would on the tower history. She's a kaitika kurusaka this and that. But we were sitting down and talking and understanding what is actually happened. What is the story? All right. Then to jump by Papu, ndokuzoona na Madzoka 1980 79 1980 makona na kupi. No. Ceasefire. Atinambosiyana futhi from there. Okay, all right. Atinambosiyana from there. Zipa yapo kai. Tave tese mashefu muzipa. Tave mashefu. I was a provincial commander, I was a senior mason zangu kwa mkuru wa transport. Right. Pazorongwa nyaya manje kuti varungu manje vaona kuti pano tapera basa nezipa iyi. Zipa army vakutry kudestroya this. Let's destroy this army. Ndo paita hondo yazoita kuti tisungwe nana Mugabe. That's another, it's a big story again there. Chakaitika ipapo pana kufamba zvakanaka ipapo. Inini naiye as people vangu vari muZipa, as also commanders, takabva tasungwa together nemama commanders, pakasungwa hamba, pakasungwa hope commanders. Tanyeperwa kunzi uyai kuno. Although we tried to say no, is azite, let's not do this, let's not go there. But takatorwa tongogara akachema kuti mani makutengesa paita Geneva conference. This is after Geneva conference. This is I don't know, it's not but the Geneva conference, as that conference was actually created to destroy Zipa. And what happened again? Zipa had become a very revolutionary and very progressive military army. You can see the trust that was put per Hondo was so immense. Zvakanokonzeresa ma-Americans and the British kuti izvo mukaregedza these people varipo varipa vakadari Southern Africa yatotorwa. In Southern Africa, what was chakanangwa was the Cape of Good Hope. Ikatorwa nema-communist, then hakuna ship inozopinda neiko. The Cape of Good Hope. Destroy Zipa. Well, Zipa was going to, we were semi-liberated zones that created by that time. Saka, it was a force that was being driven by socialistic or communist ideology. Saka,
the Western world didn't know. Saka, the only thing that was there, destroy this army. And it was destroyed up to date. That's why you find today we were put in positions you cannot say anything, you cannot do, I mean, you are not even supported. Oh, he made a mistake. You were supporting us in the first place, Shokwan. But after that support, after the support, Arungu wangu are very intelligent. They made sure Samora Machel hit him too much whilst the negotiations are taking place. They knew again that the soldier Alambo Iran and they did their thing well planned, and they were defeated. Ipa put a defeat, and we ended up fighting each other to the advantage of Arun, which is what happened. Even the negotiations that the Rent of Lancaster. And up to date, it might go back again. You never know what happens. We were together, we were together. Takasungwa ne Mozambican government. Tikaiswa majeri, tikapera takani kwa kunana Cabo Delgado, and then we Atina kuzombopoa the chance till ceasefire. We came back into the country totally under the British. My British was what we did, like I'm saying, we managed to communicate with my frontline leaders and this and that. There is a problem here. There is a problem here. And they understood. They understood that they'd made a mistake to facilitate the arrest. So we came back. Together. We have never been apart from each other. We've been working here and there, together here and there. Although in some instances we find that when try to support chakati confusion within the people, but we've been together. Yeah. Yeah, midnight. Muchifamba futi muri mezi makazoronga futi vana kwamarimo. Yes. Tura zinda mabatana ni muri kwaso. Chokutanga. Not beside before that. Taba yako takanga tetakuita agrarian revolution. We're talking together. We want to do agrarian revolution. And taita in the Basarangu and I sent the Paparinya as a medical officer. Dependa Taronga, the Sataka, and the two Torama farms, Titama cooperatives. Okay. So that the people said, we went together here, the Banamusis, I said the Patena, the Napsisabasa, you know, the Serang, they were to pull our things together. We went to Bidura. The Batano friends, you had the capacity to Kuyenda cooperative. Right to Kuyenda, we are going forward. And we did that. You get a lot of Danish people, Holland, they came over to they didn't know. Pakaita progressive, this and that. We were trying to do that. And then from there we came back. That's what the media footage. But kuna mweda kasha unga vafana zvavakazotera isusu kuhondo angari kuintelligence kusoja kumasoja akango yakani nyai manomukoma atigadzirika nyai ainzi ganda kuti atigadzirei
tadi unai muno mutiri mumakomo hatiri takambopromiswa tapuwa minda, let's do this and that. Ndobva tagara tiri 4 apa. Mumwe anga ari angasina kutrainwa, asi isi vamwe 3 tanga takatrainwa hainzi muchikasi vakafa vese vakafa. Iye zvinezvi munhu asara nditi chete pano tiita sei ati haiwa hatimobilizei vanhu ava vanga vafomawo community yavo development community yemasosve nana chief iye mukoma wangu anga arimo. Saka ndobva tatanga kuchimobiliza ka vanhu ndobva tabvumirana sekuti what we need to do here katinoinvestei mafarms patikainvesta tinosungwa zvikanzi aiwa iwewe inini ndakanga ndiri chairman of the war veterans district war veterans Marondera. Ndikati aiwa ina alitoku na governor ndaiwirirana na deputy Karimanzira zvakanyanyisa. Saka I went na deputy Karimanzira. Ndikati Karimanzira, nyaya iri pana vanhu kwasvosve varonga nyaya yekuti izvo tisitoda kuti tapinda mumafarms mungatisunge here. Tikapindamo zvikanzi kulangesta kwatakaenda uku kulangesta yalangesta kanzi kwatakaenda uku hatina kutaurira nyaya iyi, asi I will talk to the president kuti vanhu kwasvosve ndo zvavafunga zvikanzi ozodzoka musi wechipiri kutaura sure. I went back there zvikanzi president ati it's all right kana mada kuzviita ndimugabe it's all right. Isi tinongotaura kuti imasi yasumuka not isisu isi government policy aiwa kwete hatipapa asi imasi yachase yasumuka for sure. Ndobva adzoka kwandiri ndobva ati ndakangoenda shamwari maronga sei zvikanzi aiwa ndataura napresident it's okay. Ndobva tadzoka kwakuna umwe wangu vakomana nyaya iyi ndio mamira aita. Saka avana Wilfred ndobva aidzokerawo ku-social development committee yake nevanhu kuti nyaya apa ndiyamira so asi isi masoja achakutsigirai masoja kuna ma-war veterans. Ini ndaendawo kuma-war veterans ndobva ndadaidza ma-war veterans ndikati ma-war veterans vanhu kwasvosvitaronga zvakadai. Saka panapa toda help munhu wega wega aparticipate titore minda iyi. Vanhu vese vakati that's the point hatita izvozvo. Saka tiri kuita rini? Ndikati ndiri kutaurirai. Ndadzoka tagadzira kuno tikati atisangana nemusi wakati ndobva makomrades asumuka ndabva nawo kumarondera makomrades vane motikari chikafu everything. Makomrades emumarondera district vakanga varipo by that time vazhinji vapera kufa vakapa. Asi we did that. Takauya tikaungana padhirihori apa taungana padhirihori povho iya inana marimo yemuno masosve yai yabva yasumukawo yauya yakaungana ipapo tabva tataurirana paya kuti taakwenda pakati sezvinewo zvakaitikawo. Ini ndakaenda fomakambani yangu yesecurity yaigadha mumarungu mafarms yarungu ndiyo yakanga ichigadha. Saka but ndakasina nazvo kambani yakabva yapararawo ipapo ndobva yakapararirawo panyaya dzeminda kusvika nhasi pana nhoroondo iripo makatitaurira. So ndiri kuona iye zvinezvi urongwa hwamira sei? Ndiri kuona vanhu vari kungopinda vachibuda vachibata maoko vachibuda. Hwakamira sei uye gamba mutumbi wegamba uri kupi pari zvino? Right. Mukoma wangu yaashaya akaiswa kudabs ari kuHarare. Taamirira kugadzira ndakadzoka kunoku. Saka tikagadzira mapepa kuwar veterans nemaproposal awo takaisa. Saka mapepa aya akaenda kuprovince kuti proposal taatiri kuproposa kuti aitwa national hero. As a person akacontribute a lot kubvirawo hondo yepfuti
tikadzoka muhondo takabvira kudhara kusvika nhasi. He has liberated, is part of a liberator akaliberata nyika ino. Saka takaproposa that as I understand the province yakaita sit down, yakaita agree kuti no, zviri right, ngaitwe national hero. Asi tangumirira ku process yacho yavanoita vakuru vacho kuti vachabvuma here kubva kupolitburo kuti chokwadi ngaitwe national hero, if they actually understand the whole situation patakabva napo tichidai. Saka we are hopefully kuti zvinofana kunge zvichiitwa accepted by tomorrow, maybe tinofana kuwana answer or whatever, but I don't know, kana varamba zvavo, we never know, nokuti zvinodependa nemafungira anenge achikuita, but we are hopefully kuti have that. Zvinongoitika zvaitika futi ndezvekuti izvo mawo veterans vakawanda vese vari kuti ai wakadai taonawo place yekuti tione kuti timoonekane nani. At the same time, we hope these people vachiconsider kuti izvo munhu akaita this and that. I don't know zvakaitika, hapana kumira zvakanaka, because this issue takai munhu paurit pane pamusha pedai takapa-developer sevanhu vakatangisa kuenda kuhondo, kutangisisa chaiko, vakaita this and that. At the same time, iye munhu iyeye uyu afa ari rombe. I would say he's been in the dark side of the moon, only to be realized when dead. In whatever manner, whether people come here, wakaungana say, kana akatadza kudeclare, kana kaya say, but this is what has happened. This is what has happened. When I enjoy a little bit of the freedom, wealthy, and this and that. And it's not him alone. It's not him alone. I think the nation should look at that. It's our country. It's our country. It's our history. It's everything. Ndinokutendai vamarimo muri zvakare comrade Young Mabasa, uye tichiudza vanhu kuti vada kuziva nhoroondo yaComrade Lalelani iripo zvakare, vada kuziva nhoroondo yenyu imwe yamanga muchimbobata muchidaiso muchisiyana apa iripo zvakare. Uye ndibva ndaisa chikumbiro kune mhuri yeZimbabwe, ndinoziva kuti chimwe chechishuviro chenyu ndechekuti muda kuti nhoroondo yenyu inyorwe riri bhuku. Handiti rubatsiro rwamuri kuda Comrade Young Mabasa kuti nhoroondo yenyu iswe mubhuku nderwechi, so that ari kuona abva ati ndakamboona Comrade Mabasa vachitaura naTafumanei, nhoroondo yayo vakamboitaura, uye zvakare vane chishiro chekunyora bhuku. Contribution yaangaite, rubatsiro rwamuda kuti bhuku renyu ribva ritange kunyorwa rizosiyirwawo kumhuri yeZimbabwe nderupi? Thank you. The point that is there, unaona chonzi kunyora, it's not just chipo. Yeah, exactly, yes. Chipo. Saka, it's just a question of advisory wise. Editor is very important on this issue. How do we edit this thing? The history is there, and in the Kunyorwa, it's for the benefit of the future. And but we need expertise. We need to give ourselves time. And mostly, you know, like what the discussion about it, it's a part of the history. And it's one of those things.
It's not fiction. We are talking of what actually took place. So, at the same time, the way I've got I've been trying to say what I actually went through as an individual. I'm not talking overall as regards the other person or that and that and that. And I think most of the war veterans be encouraged to do the same thing like I'm trying to say. Ukadzamura kutaura zvemumwe munhu wakutotaura zvaasina kuita. You're creating you're automatically creating an enmity or questions against you. This is wrong. So what I went through, whom I worked with, where I fought, is what I'm trying to put into writing. And then overall comment on where things could have gone wrong, where they could have gone right, what went right, what went wrong as a party. Right.
vatendo vaya kwamuri nyamasisa nhari chirorodziro vakayara pachinho yavo tinogara takakuyeukai mazuva ose aiwa muswera achengetwe paanosvika paanorara nepaanofamba nengoro dzemota aiwa timunotarisa kai kwere pesa izvinotora munzira dzake nekaniwaro ndetakanda kupendova iro kamuri muchida kuzvira munorusa kai isandimane kana anachiyebvura vakasvika vapeiwavo ovanhukadzi vangangosiyo chinhu chezvanonhare